Hi people, so muda nditaure nchira video ndeuya mukadzi uyawe ukutaurisa kuti sunga dzambi weshopu iyaya here rutira vhidhiyo shamwari tozoita nyaya. So guys, right, katiende tira kuratidza amana zvakaitika panapa zuro ndezvekuti ngoro yaibva kunotora zvitinha kusasuko kusasuko saka yakauya inouya ichipfuura neapapa yapfuura neapapa yoenda yodzoka futi neapa sanzi mombe dzakaita sei dzakaita zvadzakaita ndobva dzatiza dzauya nekunoku nokushanda kurova mudhuri saka semende yedu iri kutoafektwa ipapapa because zvinhu zvekuti zvaitika but asingafungiri meaning kuti semende iyi ikatotsaura pazvinhu zvedu zvatachifanira takaita uku zvinhu zvekutoti hapana zvatachikwanisa kuita but kutongoreplacea pakaresheka varatidza apapo saka tatokumbira vapongo kuti vapongo nezera jesu tokumbira kuti tibatsigwe kuti tivhare buri iri rakarohwa handiti kuti mombe dzakazorova nenyanga yakati ingoro yakarova but itakeshop inetakeshop ichigayo chevanhu but zvakaizoitika ndezvekuti chakarohwa during our work tichiri ipapo kadabva tatayekera point yekuti amana asikata kuti aweki redu iko zvino zvatifunga kuti zvandatita zvida kumberi because zvotikostira rimuona manje saka papa tori almost hamene kuti masemende ngani yatouya uku yanga ifanira kunge ishanda uku saka in future I think tiri kudzidzawo zvakawanda futi in terms of kushanda pamaprojects nenhau futi yekutiwo zvakare zvimwe zvinhu zvekuti obviously tinoreplaca hatifaniri kunge tisingareplace but manje hatifaniri kuramba tichingoita mareplacements akawanda tiri pamaprojects zvakuita kunge isusu manje isusu tine negligence saka ndo zvatokwanisa kunge tichiti ndo zvimwe zvinhu zvekuti affecta paproject yedu inei which is a lesson learned something chekuti in future takuziva zvatofanira kuita mamistakes anoitika kusaziva kunoitika uyezve takureplace this thing chaborwa apa number 2 joko tinotoreplace that one we had to because rakatoroverwa ukoko zvese ndakakuratidza izvozvo tine zvakare chubhu imwe yakanga yaborwa ichitakura matanda edu so almost have like 3 things zvatakaita kuti tinge tichireplace tiri paproject saka zvese inini like I always said I document. There is nothing I will not document because at the end of the day zvakuzonzi mabhegi anga akakwana asi zvakazoshota sei ndosaka muri kuona tichita so mabricks ndo amuri kuona mamwe atati katakura uko pamabricks acho auya apa saka vapongo tipei tinzwi tabva kubasa ratatiri kusasuko tabva kubasa ratatiri kusasuko kwatatichijekti yekugadzira toilet nebath kuzasi tichibva takwiza kuno kuimba yechigayo yakaita dambudziko nezuro mushure mekunge ng'ombe dzaitakura zvitinha zvekuproject dzakabva dzarowa imba yechigayo ichibva yadambuka saka takumboimaintaina payakatsemuka saka simendi dzatati tichishandisa kuzasiko ndo dzatakugadzirisa kunoku kuti basa iri ringe richipera kuti muridzi weimba iyi asazova nekugumbuka nekutaura pane zvakanga zvaitika sabhuku chikutombotaurira problem yakaita nezuro taichitakura zvidhina nanasisawo saka vana vakashiva nengoro kunoku ndo vakasvika vakanika nemombe vasvika paimba yechigayo inei mombe ndobva zasvika pakuzotobondera neimba yechigayo sezvo takaona kuti iproperty yemunhu ndobva tataurana navo ava vari kubatsira kuti tingasangana pakati seiwo saka ndozvamboona zvichiitika izvi so meaning kuti apa pacho pakakwadabuka uya kusaidi zvekuplagi pakakwadabuka apa paakutofanira ngoi pachinamwa futi zingazoti manje type of plastering yacho zvichafamba sei papapa zvokuti yaoneka kunge rirafu
saka munozozvifambisa sei vaekera unongohutena vanongoda kungovharwa ndozvavanongoda tingona zvimataurire nemuridzi wacho kuti apa tisaso problem zvazaidaidaidaivo saka toda kutenda vapongo vabvuma kuti vange vachitotibatsira because tongoriwo emergency yatikatipa basa zvokuti zvinhu zvatasingafungiri zvachose kuti zvichange zvichiitika muzuva ranhasi. But like I said, kuti malessons anouya nenzira dzakasiyana siyana uyezve that's the reason why tichienda maprojects kuti tidzidze from our mistakes. Kumboratidza futi dzaka racho mwari pabhege semende rakasinotandokonzwa rashoke saka iri ranga rakazara bhara iri azosanga kuti vaisa geji yakadii but ranga rakazara dhaka racho dhaka nejeche racho raukoko zvangotouya panapa wawana kuti vati avoid maproblems at the end of the day. Vamutapi varefu timbotaura chifu aiwa chekutanga ndoda kutenda sister Shiro tasvika makusini mabasa pavo pari kushanda apa tikasvika tikati no sister Shiro tine chichemo paya nezuro paya pataitakura zvitinha paya pakazoitika problem yekuti vakomana vakazobondera nengoro saka sister Shiro havana kugogona straight vati no handei tindoonesana kuti pakamira sei vakabva vataura nemabhiridha akabva anzwisisa saka ndo patiri pano tichivharavhara saka zvatoita pavharika saka chasara kupavhara kupa plasta tongoti tiavoid maproblems ezvo saka papa kutotanga kutodi kutoplastiwa. Kudai sekonya chizi masiaka udeni Alright. Problem solved within 2 minutes. Hawana manje. Saka tavazonza tikazoti amana mabhegi edu akushota esemende ka. Mamaona kuti timu yacho yaenda kupi. Nofana kuona ndoita sei kuti unosvika panapo wasangazana nevanhu chakaitika apa bwabwada yakonzi anhu ava vanhu vakapa zvatosiyana manje Totanga maproblems vamuromo pai. zvakapa foni nezuro wacho niwe otherwise handipane kushanda panapo kufonera mulungu dai antu ngakatomuudza tichauri panzwa vharavhara parega pakadai mau yakabhika Muridzi wacho ari chikona nzvimbo like beside kuno. Oh, like Anthony village yako.
Mama musina kutaura naye zuro. Samushando wechigayo uripi? Kandiko kapfupika ke. Kune munhu ndaona achispreya kuti nekurodhi. Kana mageja wena. Mageja leo inda ubhiga iyi. Okuseri kufuti kune kwakaboka. Panochekwa rinoona. Ndikuzondifesa ndakavata ndichifunga zvimwe madei. Kicheni yamera mukati yakaita kudai kuzotongowa zvichaitwa pasi. Saka tokwanisa kupatanira yose remondiplasira pasi. Yose kicheni. Maiziva kicheni makambosvika kwedere Kumba. Pongoti seipesa napapi saka. Nematanga ezvindiri kuzani matanga enguru ari pakati pakazika. Really? Ane matanga enguru ashivani kuzikamwa makutibudisa mabhizinesi. Matanga enguru ifume mapenyu. Imi mwana uzire kuti kumba kuri kune nguruve nayo. Zvine basa. Imi. Pa-internet vanhu vobvowasiwa kuti mbakawandira zvenguruve panapa. Ndazama project. Maproject ka but it's my secret ka. Zvakarongeka but like ini ndofarira kuita zvinhu zviri lolo. Imi kutangone show off nemare plug. Chokwadi. Iwe usangodavirira zvimwe. Zvese chokwadi. Notanga vaponga asi kunyepa here. Zvafane papo ndoti zvaka ndakataura zvima-assets zvisizvo panapa. Mototora mudadi. Right. Manje hamusi madaro manje. Vadaro ndeava vakane zvakare zviri pakati. Secret here. Isu toda tizohamba kwenyu ngati kana pasina zoni zoti hapasvikwa pakati. Tarasika vapasipo paitaurwa. Ndida kuigadzisa kicheni yayo ndimo wandinofira. Hapana zvinomboramba. But riya ringada rakainzanira mbuya ndimakaita mbuya. Rambuya tisisi takariita. Rambuya ndizvo takaitwa nani. Riya rakanaka riya. Unakaita riya rakanaka riya. Nende rambuya rakaitwa. Asi baba wakaoma vakanasa kunimendera rababa kwausiya ari mukadzi wavo. Rakamendera neyambuya. Wasiya mukadzi wavo yomwe. Yambuya yakanakisa zvemi. Harufingiri yakanaka Kuti vakati kwandakabva. Vanoida imba yaya kuti zvekisesi. Noida kwausira mukati chete ngomumentena zvamo. Salise mukange muchivaka kwedu uko munoita sei? Munouya kuzovata ikwamuri muchidzokera. Todzokera kumba. Muchibira everyday here? Asi mune bhasikoro? Kumba yemukire chete? Vachichena vaiva nebhasikoro. Tomborera nepanhingi nepatsvatsva paya? Kundobuda kuri kwaizvi. Nepamanezi. Nepamanhiga. Purasi pachacho. Pazvamupurasi. Modiya. Sagara baba. Vaicheka ndiri muraizodai nyana. Tanga totsemukira. Ndesikirizano manje. Aitombotadza kutsemuka. Amana problem solved. 2 seconds. Yo. 2 seconds mwana zvinhu zvatobuda. Zvinhu zvatobalanza. Yauratidze uku. Ndosipodza. Wakatsvuka unge dzasira. Vanocheka apa manje apa.
Atisi kuda loss. Tari. Padiwi loss. Aiwa tingambonzvike kunowedzera zvimwe zviro Inenge yakatosimba kudarika iyi. asi zvomboitika here kuti mwana mutapo anodzingirwa nevanhu Vanosiyana vanhu brain dzavo. hamutapo achautokazochaizvazvivanhu chaizvo taona hakwanisa kutinyepa problem solved. Kamera jauh. What's up, Maudi Maxi Paume? Musu pagaza kuti. Wo apa? Kuisupa kwisi. Pashi. Plagi ngade usiri mukazi wemunhu ndaitofamba nawe kuzvi. Utererewe. Zvino manje uri mukazi wemunhu. Unoverwa uzofamba nemukadzi wemunhu mu Zimbabwe. Hey, ubona kamera umana ari bhuku manje. Ibhuku. Vocheche abangona kutora. Yacho nozozara. Abona ngwa kubasa manje. No anya yacho ababidi. Anamtapa ndo mapenzi. But hapa dzeshwa tisingade unyepa zvedu. Zvajesu. Apla zvanoshanda zvavo. Zvandomudire izvo.
Hakomplaini kuti manje. Angorova basa rake. Ine manje dambudzo raita kuti mudzimai wemunhu apa zvo zvakuda kuti mudzimai wemunhu watozoda murume wacho achizvida. Mabvumirano. Tachongomutla kuri kupi uya contract. Usanyanya contract pai. Vazhinji vakazotorambana kanoenda kunze mabasa. Mabasa Bhozi rangu shamwari kana ndiri kunyepera rangu harisiri kugara pamba. Rangu ndiri kutogara ndisiri pamba. Donde seizvozvi. Zvotongoda munhu anozviwisisa nemubereki anozviwisisa. Bhozi kana manje ni baba vangu vanofona daily kubvunza update zvavo zvakamira sei. Vakazviwisisa asi kuti vazviwisise zvakatora nguva. Asi vakazozviwisisa vaona mabhisiketsi achiwanda. Unozviona sei kuti ndiwe webasa iri kana kuti wasi? Oka. Ndada kuti amupurisa. Ndikashaiwa hapana pandakambowana ini. Rakaramba papo 4.5 unosararita. Emunde kuramba chichinyima yakwanzewo dededereya. Izvoko kuri mamasiko. Asi patobuda sekana. Problem solved with it. Akasvika undosekererawo mugendo. Bhidhi yake ikadonha pane semende pakasara pakamira. Kuti vanhu vanga kuenda havo vasika kudai vari vakavaka chese mani. Zvinoita kuti pai ripo vanobva kutobveyo. Pasarira kwedu munenge kumba izvozvo vapane pese ngorati kuona. Zvokuita sokuti mukandau. Dzanga mutape. Madishintepe. 120 kg. Musangundo ima 120. Aiwa, ndindo pakliniki paswera. Didi. Ndotodza nyaya ndiri pa. Manaita ndiko ndakatodarika. Chiwani changu chakuti pai. Handiti muona ndishendeka, muona kana munhu akasimba achifamba. Munoona kuti uyu kusimba kumafuta, uyu ndokuti exercise. Munoona mune kandira dzina kuti Maria. Kodi ine exercise. Samuri. Zvakaratidza kuti chokupfekera mukadzi akasimba kuti anofamba naye nhasa. Munoona kuti ava ndovadarika wavo. Mukuti nyama yangu ndiyema ishi. Ndeye nyama yekutosimba negodo zvese. Iyi muchapi. Samuka namafuta here. Kana kuchisoja zvese. Ndatombokupa ekoto napo isakura. Spray futi. Uri pamukadzi ratona kuti iri ngayambori kwara ndonoridini kairi. Saka vakasimba zvesoja. Wakasimba zvegodo nenyama. Pamwe vakatongoita training yesoja. Arisire white reri. Ndiyo but wese menchikudze ndazokutapedza mavhidhiyo iriwo ndakuratidza zvandakaita. Ndakatondi chipfeka tumashorts. Kastondi. Ndakatoonja plaka sikazosvika. Ukazosimbirira. Ndakadya nyama yakawanda, ndodya nyama yakawanda. Mafuta unawo yoga. Kuti hatinga mavhiri kamaona. Asi white wada nefura aya. Ndaya mafuta mangu rasota ane uyelo like. Asi white nefura aya. Ndopa kangokwana. Chakuradza kuti munhu ungafamba naye kubva pamata kudasa naye kamakara. Otokutambudza. Chape vanobhaisa. Vambobhaisiwe. Iwona zvanyaya weight here. Vanhu vanogara nyange paindaneti nyange kubasa nyange kupi nyange kumba. Ndatojaira bhozi ndasiyange iri bhodhi. Ndakatofuta kutanga 2020. Ndochizvizotwa ndichavofambi nangorya nyama nandistop. Nyama ndoida sadza handidi chingwa handichifadi. Nyama. Ish. Nyama is my friends. Asi ndikati na wiki rekurya mavheji ndodonza 5 kg.
Andikatongozviita zvindakatopedza 10 ndatomboita serious last year muna December ndikadenza 10 vanhu vakomblena nekusimba ndobva ndadenza 10 kgs pandikangoenda kuprazi handikakudza kune nguruve pakati mombe yange yaurawa yabva Muchaneta ukafamba ukangofunga kuti kune chikunononga enikomedheo tokaatidezi ukabva atona mbudzi ukasatidezi ukabva atona nguruve madraya kuzadza kudeo some mwana kutarisa nyama ndakagara ndakatotenga zihombe anongona zvikaita izvi ichingori nespace namwe ndikangoonda inenge ichingoti swididi saka madii ese sandowa munoera samudao samakudii mwera moyo ndo vana kumberi ndikupenga zviya ko vana dhuwe vana manjenjenje makanakana kuvakadzi chete urume adhuwe manjenjenje ganda remabhebhi chete kwai makanakira kuvakadzi hakuna kwavanorume havana dhiri musindo too much nehasha ndaida kungondibudza hazvanzi rangu pane apa rofanata zveconstruction handiti ozvati ndimusise rokava rokava dhuwe kangukuti kudii too much musinda hata dzangu dzakanyarara hata dzangu dzakatyora manje munhu akanyararaiwo unandonetsa maningi ini pfungwa dzacho dzana kugairaga hau mudzi unofungirei taura seveka ukasa gumbuka ndi asi 2 minutes wotosoka futi neuyu ka unonga nemutambe munoona munhu akanyararisa ndetika vasunungura uzve futi hazvitaoneki adhaiti ndagumburana newe ndikana wakusekerera mune munhu kana ndinondozva kuti wasununguka asi mutape munoona saka munoona kuti asheudzonge dzokugumbuka but hazitati ndakashanda kare vanhu vakawanda asi ndogumbuka here ma 2 minutes asi mambonoona kagumbuka here asi ndambozvona munhu ndingomudzidza hai murume wadzidza rongwa asi maidada maifamba makadai andikuredze plug ndinenge ndipei kepi ndikuredze zvane makaita ndipei ndikuredze zvane makaita havadi kudzisa kepe vanobhebhi rakavauta apa zvinhu zvakadaro ndipei ndikuredze havadi kubvisa heti ndikuredze zvane makaita chimbobvisa itacho musanomuti zvokunyangadziwa zvabuda tongofamba muti zvokunetswana nevanhu muti zvinokubhowa apafara manje zvaita izvi dhani vasina kana mameasurements chii dhani kona dhani zvabuda izvi vapongo kutendai zvokwadi thank you juya mutende vapongo makamira pamudhuri wenyu kune zuva iko kudai totenda vapongo nekuti basa rakwamaita panapa but zviri kuoneka but mashandiro avaita zvabatana totenda vapongo navani vanjai nasista shero vakamira kamutapi vari pano vari kusimailawo tatotendawo vakomana venyu ana plaki zvokwadi amana achimbotengerawo plaki dhingi plaki unombobata plaki handei